MDC anopinda muma business deals na Eddie Cross War Veterans Chairman. Eddie Cross angari founder we MDC. Saka MDC muombe ndiani. Imimi ma comrades dirira maita ne MDC nderipi. MDC ndewe nyika ya Zimbabwe tinoziva. But iye ada kupinda iko saka ngati mfumurei kuti ko iwewe Eddie Cross waunoshanda naye murungu angari mu Rhodesian. Okay? Angari founding member we MDC unedirire pipeline ravakaita ravakato inflate mari from 800 million ikapinda pa 1.3 billion. Okay? Imari taxpayers money. Uku agarika angari special advisor to the president, ari special advisor president ana kutaura ere pa election chabudisa news day yacho tokurakidzai kuti president vari Juana Chamisa angari kwa Chamisa agara achituka mukuru uyu ne whisky dzake dzanomwa ndiye ari kucreate division yemukuru navachiwenga anenge achataka comrade Opa Muchinguri. Yezvinezvi nyaya idzi dzese idzi adati dziende kuna comrade Opa Muchinguri akarekodwa nemagenerals uyu achiti adati vachiwenga vabve pachigaro ipapo Opa abve kuti iye apinde recording iriko ndosaka ari kuita ma statements yani kuti ari kutomonitwa iye zvinezvi kana ndichinyeba ndati andisuwe kuti ndiri kunyepa nezvandakataura kune recording. In fact ndogona kutotaura general wacho the late general army commander Chimonyo vakaenda ikoko vamutsvangwa vachida kutaura kwaari kuti ada kuita vice president vachiwenga vaende asingazive general vakarekoda zvikasvika kumusoro ikoko ende iye zvinezvi ndosaka nyarara haangataure nyaya yekutsigirai nekuti atori pamoto paari so ari kutomonitwa. Ndosaka president vasina kumudzosa pa any other position angari advisor wepresident but maitiro akanga siri right. Saka zvamutsvangwa siyanai nazvo mupengo uyu kuhondo haana kutomborwa akataura zvina basa. He is the person akacreate division yema veterans munyika muno achiti vana mai Mujuru havana kurwa hondo achitaura achituka vana Didmas Mutasa vana Rugare Gumbo vakuru kwavari and ndipo pakatanga split yema veterans. I hope zvandiri kutaura if you learned the lessons. He is the biggest causer of the division amongst war veterans. Ukamwe ma veterans vakadzingwa muZANU PF iye akadzoka asina kunyora tsamba. He is good at talking, he is good at creating divisions, but good at nothing at the end of the day. Ignore him, whiskey yanomwa ndeye frustration. And I am disappointed that the party still believes in a man like this. Political career yake ndakaipedza kuNorton. Ndosaka kawana 4,000 votes muNorton. 4,000 kawana 17,000. MDC kawana 7. So kudai akamira sa MP constituency yadai akaenda ku MDC. So how can you have the leader of the war veterans no wana mavotes akadaro achita notsigira president? But president Norton wakawana 12,000 amwe akabva kupi 8,000 amwe akabva kupi. So musateerere munhu uyu at all, but ndamuchallenge kuti comrade Mutsvangwa voice note maiteedza imi makaenda kuna General Chimonyo the late muchida kubvisa vachiwenga pachigaro muchiti futi Opa Muchinguri haasi right kuti mumuite vice president. Nyaya iyi ikaenda kuvakuru mukashedzwa kudare nevakuru ndiri kunyepa here indinofa ndichitaura chokwadi. Saka musatombodhila naye atori panguva yakaoma ye nemukuru handidi kunyepa. Ini ndakashandira mukuru nguva imi ma veterans communique yaita akatiza comrade Matemadanda, comrade Mahia, macomrades ekuNorton ana comrade Muoni vemashwesi vana comrade Chinyangare vese vavo vanga vakamira ndiri pakoti papa ndichitsvaga lawyer inini ndichita zvese kasi nasi akabva ikoko achifunga kuti ndiye anga master yanga atiza nguva yamugaba itiza uyu imbwende munhu pasi nemafake comrades anenge vana Chris Mutsvangwa ava anongotaura achingodivida zvinhu and so ndosaka musangano uyu pasina nokutora seriously because mune maclowns vanoita circus too much. Zvandirwadza izvi opposition inopinda papi. Nyaya yema veterans warfare is a constitutional issue. It's no longer a party issue. That's why we support it.
Zanla, Zipra, macomrades, batanai. Ndoto kutaura batanai. Akanobvisa Jabulani chigaro chigaro Jabanga anga electwa nevanhu. That's why the war veterans is quiet. He has not even called for a meeting kuti musangane nemukuru wenyika. Bvisai vanhu ava. Kana komanda kuhondo achiurayisa vanhu, mubvisei imi masoja moenda mberi nehondo. Ndizvo zvandiri kutaura. Bvisai vamwe vanhu muconfront hondo mega museve vanhu. Vatengesi munovaziva kuhondo havambofakaregera kutengesa. Basa rake nderekungoconfuse chete achingotaura chirungu chisina basa and so forth. Dai angari serious nehondo aidzidza chirungu chakadaro. Vamwe vachiswera vachiurayiwa vachitrainwa kuti vanoita zvavanoita and so forth. That's a reckless statement, immature statement, childish by a drunkard. Don't take it seriously at all. Herald yacho ndiko kunoshanda mukadzi wacho. Ada kumsapotawo futi nekuti ari kuziva kuti murume wacho ari pashinazi yakaoma. Nyaya yanda kutaura ya General Chimono is serious. Yakabikika manje mavhiki apfuura. Mumba mavo hamusi kugarika. Hamusi kugarika. Iyi kuda kungoti angoita PR chete. Kuti mukuru asapote. Mukuru asapote nemashoko. Mukuru anosapotwa nezvito. Welfare of veterans is constitutional. And the basic requirements must be met. Full stop.